inini kilati music yake ndoifarira zvimwe zvese zvaakuita zvine zvazvemusoro wake ameno dhumela makulu the nyametician is baking himsana muimbi wezimudhanzo kilati amuka akaisa post rake ane picture rakatorwa namai Mnangagwa gore raperera akamboisa same post this year adzoka zvekare nesame post akati happy birthday anzi birthday month ramother komborerwa inashe mai vedu ndobva zvanzi iwe amai vakati koshera kuti asei kwacho kutaura zvikanzi iwe vari kubvisa mastreet kids ese mutauni vachimagarisa pakanaka chichichichi zvikanzi aiwo watanga wakuda kunoona Victor manje wakutsvaga kuda kunoona Victor vamwe vakati aiwa team rezvishavani uko kwakarwa Holy 10 tauya takuwandirai next client ari kutouya mai manje mumuzvamburudze zvisingaite zvikanzi mother vako nani first lady is just for display. She does nothing, she bring nothing to the table. Kana kubatsirawo madzimai, she doesn't not even mark a mother to who she does not deserve to be called a mother. Vana venyika yeZimbabwe vatambura mumwe ndobva ati amai vako nani handina mai vakadaro ndevako iwewe naDorcas Moyo chingoti pamberi nezano zvakanaka kunoda kuti jairira mukomana iwe zvinhu zvakawanda mamwe wacho angatoma vhauga dzanga ingorhafe gege ichingodingina unozati zvinhu zvakadai so izvi ameno kuti zviri necessary here for maZimbabwe because maZimbabweans of course ashava nadzo but I don't think kuti it's necessary kuti vanhu vaatake kuti munhu angoti happy birthday but tikuzviziva kuti vanhu havasi kuda ZANU-PF tikuzviziva izvozvo vanhu havasi kuda timu rananingirigini but ukaona uri muimbi wangonopindira nyaya dzodzodzo hondo yatotanga zvinhu zvinokuda kuti vaimbi vacho vanonetsera chinhu kuti vanenge vakutanga vatumwa kuti vambotesta kuti vanhu vari pageya ripi rehasha wazviona tikuzviziva kuti vanhu vari kupuwa mota dzekuwana chivhayovhayo chedze saka zvakuti mukomana ari kutosuspect kunzi ari kunyengererawo kuti yake mota inogona kuuya vanhu vari kutaura zvakawanda wanda but muri yeZimbabwe the nyametician ndingoya ndingopfuurawo neipapo tichionesana zviri kuitika I'm out